Hello guys, tadzoka zvekare nemamwe ma secrets and confessions, and this side we still don't have electricity. Tiringowana magetsi apo nepapo, load shedding yacho ichiri yakanyanyisa, so I'm still recording these confessions nefoni yangu, so I just apologize for the poor audio quality. Alright, regai tiende mu secret kana kuti mu confession yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi, hello mukoma nashi, ini Ndaka Romba Mhiko Yekuti pagore ndi Kwirane na Amai Vangu. Pakutanga zvaiva nyore, but iko zvino zvava kurema. Amai vangu vakura, vane 76 years old. Pandinenge ndiri pamusoro pavo, vanenge vachiyeredza misodzi. Kana ndapedza ndinotora urume hwangu ndoisa mudende, ndizvo zvinoraramisa mhuri yangu. Mishonga iyi ndakaibata amai vangu vaine 65 years old. Ndakaita zvekuvaisira sleeping tablets, ndikaita bonde navo. Ndakaenda kumunhu akandirombesa nebhurugwa raamai vangu, akagadzira kuti amai vangu pose pandinoita bonde navo vasanzwisisa kuti chii chinenge chichiitika. Dambudziko rava kuita amai nderekuti vava kuvhunduka always. Izvi zvinhu zvinondirwadza, asi iniwo kuti ndisiye mishonga iyi, moyo wangu wakasunganidzwa nedende rinogara mishonga iyi. Kuparara kwedende iri ndiko kupanduka kwezvinhu izvi, ndikowo kufa kwangu. Ndinogumbuka kana ndikapa munhu lift otanga kundirumbidza kuti mudhara ndimi mbinga dzenyika. Izvi zvinondirangaridza tsvina iri mumaoko angu. Please notify me when you have posted. Regai timbopinda mu comment section tonoti zvakamira sei. Hanzi nashupi, chokwadi upenyu hwakaoma nekurwadza kunoita kubara mwana nekumurera mwana ozokudaro iyi zvakaoma. Zvikanzi narufaro, mbinga, aiwa musi mbinga, muri ngambi blaz, dai wakapuhwa wekukwirana nembudzi than kukwira amai. Regai tiende pane umwe. Zvikanzi napau, uri benzi remunhu. Zvikanzi nanyasha, hezvo saka pavanofa uchaita sei manje? Ayas, hapana kwatiri kuenda shuwa, denga riri kurefu nemi, imi mbinga dzemashuwa. Zvikanzi naMary, read the Bible kuna Revelations yese zvayo, then maybe you will understand what is happening now. Ityai Mwari vanhu we. Zvikanzi neumwe, denga uchaita rekugugula, I'm telling you. Regai tiende pane imwe confession. Iyi confession yandi pedza mongo. Hanzi nachitova blessing. Aiwa, ini ndatenda hangu. Chitova andisendera this confession yake akati mukoma chingondi post time akadaro, handina basa nikuvigwa chitupa changu, saka tichangoverenga zvose nezita rake as per his request. Hanzi nachitova blessing. Aiwa, ndatenda hangu, makosa ndinomada nekuti havaomere nebonde, but ukasangana nemuzimba akaenda kuna china Mwari haudzoki futi. Nhasi ndasangana nachihera, ndavabata kunonzi ku Belleville, vandirova press and release yekuti kana neni ndiri kutoshaya kuti zvambofamba sei. Pandanga ndichisangana navo pabonde, nhengo yangu yanga ichiita kurumwa, nenhengo yavo yoregedzwa, yorumwa, yoregedzwa, ndichipepetwa. Molini weku Krafontein, phase 6, unokodzera denga rako nekuti unoziva zvinhu zvako.
paunosvika kudenga Molin, Mwari vanofanira kukupa free wifi, free food, nekuti unoziva basa rako. Regai timbopinda mucomment section. Ndiyo yanga iri confession yamukoma Chitova Blessing. Hanzi ndasangana nachiyera ku hanzi Belleville, amenoti ndekupiko uko. Hanzi na makuvire nesuwo vanhukadzi atidzikami, shuwa ipapa wakangosanganikwa panzira kana paFacebook kana paWhatsApp group, izvo wava kunyadziswa apa uchita unge uri kurumbidzwa. Zvikanzi naStella, zvakaoma, ita hako, edzi yakakumirira. Zvikanzi na Veli, vana chihera, muriko here. Zvikanzi neumwe hanzi naTindola, tiriko takazara vana chihera. Zvikanzi naFortunate, uri benzi hauna kukwana, kowadi wangu poster as Heidi, komukadzi wako akazonzwa akazoverenga secret yako iyi uchaita zvekudii. Regai titsvake imwe secret inotevera. Secret inotevera yakamira sekudai. Hanzi, please hide my identity. Zvose mumba ndiri kugara zvakanaka, asi mumwe wangu zuva roga roga raMwari anomuka 4 am achienda kutoilet opedza 25 minutes ariko. Zvino nedambudziko iri ragara riripo, ini handitsvake zvakawanda since achichengeta vana zvakanaka uye kuendesa vana vake kuchikoro chepamusoro. Rimwe zuva ndichifamba ndokusangana nemapostori 3 vanhurume, ndokuti, Mother, mweya uri kuti titaure nemanzwi mairi, ndokuti kurwara kwose kunoita mwana wenyu nemi munhu wacho munogara naye. Saka vanhu vaJesu apo rubetsero, ndinokumbirawo rubetsero. Handizive kuti ndobatsirikana sei, nekuti mapostori awa vakanditi murume wako akaromba, umubvunze kuti ko every morning baba munomuka muchiendepi, isu tichangokupa munamato wekuti uchengetedzeke, asi vana vako zvinotoda varipo, nekuti iye anoti ndiri huku iri kuda kudya mazai ayo. Ndiyo imwe confession. Regai titsvake imwe confession. Confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, I have a deep secret yekuti ndingauraya munhu kana my family vakazviziva. Ini kubva ndichikura ndaisambonzwa anything pamunhurume, kana kuti murume akandinyenga ndainzwa kuti munhu uyu andidheerera zvisingaiti. Ndakatombozama ndichiri musikana kutambisa bhinzi ndichiona pono yemurume nemunhukadzi, but ndaitonzwa kuzasi kwangu kuchioma zvekuti chigunwe hachingapindi. Ndaitonzwa kupera mafeelings. Ndakazopedza chikoro changu pagirls high, but all my time kuchikoro ndaitambudzika kana iri nguva yemasports, vasikana vachichinja hembe dzavo pamberi pangu. Ndaitonzwa minyatso yemazamu angu kumira kana musikana akagara beya. Leta ndakazonopedzisa zvidzidzo zvangu kuSouth Africa, ndiko kwandakadanana nemukadzi aiva lecture wangu mufirst year. Mukadzi uyu ndiye akandibvisa umhandara. Problem ndeyekuti mukadzi uyu anondichengera zvisingaiti, ende ari kuti anoda kunondiroora kuZimbabwe, iye muSouth African. Ndakatonotamba chiroora kumusha kwavo because muSouth Africa zviri normal, so akanditengera engagement ring. Ini I forgot, ndikaposta engagement ring iyi pastatus pangu. Now tete vangu vari kuda kuziva kuti ndinoroorwa rini. Please advise me, zvinoita here kuti titsvake a fake husband ndonoroorwa kuZimbabwe ndodzoka ndogara nemukadzi wangu. I will follow mucomment section. Regai tipinde mucomment section tione kuti comment section yakamira sekudai. Hanzi naFrancis, uya kuinbox tiite madhiri acho. Zvikanzi naAzi, my question is,
pane akamboonawo here magay kana malesbian vachichembedzana? Zvinozoguma sei? Uyu mubvunzo wabvunzwa naAzi. Zvikanzi naShelter, zvauri kuda kuita hazviitwe nemunhu ari normal. Namata zvopera, mweya wetsvina chaiwo. Pane zvinokuitisa izvozvo kuti usava nemafeelings ekuda murume. Zvikanzi naChristian, usati nyebera, unondoroorwa sei iwe uri murume? Unondotamba chirora sei iwe une mafeelings echirume? Wakabviswa umhandara sei iwe kana gomba rako richioma zvekuti chigunwe hachipindi? Usaita zvekufungidzira, taura chokwadi kuti une mafeelings evanhurume zvese nevanhukadzi. Yauri kuita iyi ndo iya yaiitwa nevanhu vekusodhoma negomora. Zvikanzi naChristian, Gehena harina moto zveshuwa. Zvikanzi naKenny, I can stand up for you but at a cost. Zvikanzi neumwe, me and 99 others, we don't have any advice for you. Regai tipinde mu confession inotevera. Confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hai mukoma Nashi, I am 34 years. I was married and I separated 4 years ago. Nyaya yakaitika ndichirorwa. I didn't enjoy my marriage. Murume wangu aihura big time. Ndakagara 4 years achihura, achitomitisa kunze. So it happened one day I met this guy mutown. Vatava tadanana. The guy ndakamuudza kuti I am married. Takadanana, and by that time ndaiva nemwana 1. Murume achinetsa akuda umwe mwana. Ini wacho I was still ku college, so ndakazoita nhumbu on my 3rd year, but murume wangu ndaiva ndakunzwa kumuda, but chihure chake chaindirwadza. Aiti tikanetsana oudza girlfriend kuti tanetsana nenyaya yakati. Girlfriend iya yobva yandifonera ichinditukirira. Ndobvunza murume kuti sei uchiita zvakadai, and he always returned the blame on me. Oti ndiwe unomudenha. Ndoti ko girlfriend yako inozoziva sei kuti takanetsana nezvizvi? Iye aibva anyarara. So it happened kuti ndakazofonerwa neboyfriend. Ini ndobva ndanyepera murume kuti I'm going to see a relative. Ndobva ndanoonana neboyfriend iye. Takarara tose. Condom ndobva rabvaruka. Ndaiva ndikabva ndaita nhumbu. Ini manje handizivi kuti nhumbu yakabata pandakarara neboyfriend yangu kana kuti nhumbu yakabata pandakazosangana nemurume wangu. So pandakaita nhumbu, murume wangu akatanga kuti uri kuhura, ndobva taparadzana. Now ndava nemwana, saka ari kuti mwana haasi wake. Handei tinoita DNA test. Ini ndobva ndaramba. Ini mukomana uyu handichaziva kwaari. Kumusha kwemukomana wandainge ndakadanana naye chikomba changu chiya ndichiri kucollege, kumusha kwachinobva handikuzivi, asi zita ndiro randinoziva. Zita rake anonzi Nicodemus Razao. Nhamba dzake handichina, ndakatorerwa phone. Kana kune munhu anomuziva ndinokumbira kuti ngandibatsirewo. Aigara kuHarare kwaMunyuki. By that time it was in 2017. Saka murume wangu ari kuchengeta mwana. Ini ndakamutarisa anomboita senge akafanana nemuboyfriend wangu. Dzimwe nguva ndikamutarira ndinoona as if akafanana nevanhu vekumusha kwandainge ndakaroorwa. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo. Regaiti dzokorore. Hanzi zita remukomana kana kuti vamuboyfriend ava rinonzi Nicodemus Razao. Sisi ava
havazivi kuti vamwe boyfriend vavo vanobva kumusha kupi, asi chavanoziva kuti Nicodemus razavo aigara muHarare, achigara muHarare. Phone number dzavo havachina. So kana pane munhu anoziva munhu anonzi Nicodemus razavo, please inbox me, I will link you up na sisi ava. Nicodemus, if you are listening to this confession, please kana kuti kana kune hama ya Nicodemus razavo kana shamwari, kana kuti wakambodzidza na Nicodemus razavo, please inbox me, then I will link you up na sisi ava, because sisi ava vari kususpecta kuti by the time she was in college vakapiwa pamuviri na Nicodemus razavo, so she wants to do a DNA test to make sure kuti mwana ndewani. Regai tiende pa confession inotevera. Confession inotevera yakamira sekudai. Anzi, hello mkomanashi, please hide my identity. Ini ndakamboshanda ndichiita zvehufishbonga. Takasvika nguva yekuti hove dzainge dzonetsa kubata nemanetsi, saka taishandisa mishonga. Taiti tikadira mushonga hove dzaipapamara pamusoro pemvura dzakafa, asi hove idzi dzinenge dzisinganaki dzichiita kunge chisponji. From there ndakazotanga kushanda nemamwe machinda ekumbare tichitengesa simendi yefeki. Taitora lime tomixa neimwe chemical yoita grey, toiomesa pazuva. Kana yaoma totenga empty bag esiment totengesa. Nguva dzekurima taitenga chibage totenga pendi yegreen tomixa nechibage chiya. Kana chaoma topima mutuma sachets twembeu. Pakatanga vanhu kuita ma projects ehuku. Takabata connection neumwe mufesi aishanda kwa Ivan's farm. Muchinda uyu aitiburitsira ma day old chicks nemukoto, but tuhuku utku hatukure, kunyangwe ukatufida sei tunopedzisira twava kudyanana, because tunogara tuchinzwa nzara. Takazotengesera mumwe mudhara aiva neshopu yembeu kwa murehwa. Mudhara uyu akatenga almost 2 tons dzembeu apa chaiva chibage chakapendwa. Akazodzoka mudhara uya achiti chibage chacho chiri kutumbuka chisati kana chadii. Takamuti aiwa tinokupa half mari back, but tatokuitira favor because mbeu iyi tinoipiwa neback door kusidco, saka hazvina ma-reverse deal. Isu takabva tachinja bhesi, mudhara uyu akatitsvaka akatishaya, but CID rakazotitreka. Vakatitreka sekudai takafonirwa zvikanzi neumwe mufesi akati abata contract yekudeliver mbeu yechibage kuZambia, saka aida kuti timupe sample yembeu. Takamufonera akati ari kuchitungwiza, ari kuda kuhaya trailer regonyeti because mbeu iri kudiwa yainge yakawandisa. Takanosangana nemufesi uya kuchitungwiza. Takabva tabeliever kuti muchinda uyu ane mari zveshuwa, ainge achitobhadhara trailer riya rakabva ratohakwa palong nose. Isu takamupa sample iya akati nice one guys, hamuna here connection yekukotco because ndinoda kuti tizoita madhiri. Isu tikamuudza kuti tinayo. Takamuudza kuti sezvo order iyi yakawandisa taida at least half down. Akati iye ava kumhanya kubank, then over abatanidza nemari yaiva musefu mumba make kuMelbourne. Ndakanzwa mufesi wangu achindikwenya, ndikaziva kuti mufesi wangu ainge afunga zvekuti later on tizonoba safe iri kumba kwemuchinda uyu kuMelbourne. After 2 days no sleep tichifunga mazimari atainge tichazopiwa. According to our calculations paitodiwa almost 30 tons dzechibage ne100 liters green paint. Chibage takanegotiata netimu rinotengesa chibage pambudzi. Paint
ini ndakatengesa mubhedha nedisplay, muchinda wangu akatengesa TV neSamsung E250 yemukadzi wake. Tikanotenga pendi yekuti titange basa. Muchinda uya akazofona, tikaenda kumba kwake. Takasvika mumba makawaridzwa mari patable, tikasaina contract. Takamuti delivery will be ready in 2 weeks. Tichingobuda gedhi repamba pake, pane kombi yaitodanidzira kuti Harare CBD. Takapinda mukombi, door richibva ravharwa. Ndakaita sendichazviwetera. Driver wekombi achiti CID, you are under arrest. Ndakachema, akomana tichitorerwa ma-US dollars aya. Ndiye nesu hutu kuCentral. Takasvika tikanomamiswa to bed. Ndakazopika jeri pachikurubhi. Aiva mazino vakomana. Jeri randakapika pachikurubhi. Ndikawana mukana ndichazokutumirai nyaya yacho yezvandakasangana nazvo ndiri pachikurubhi. Please post for me and notify me when you have posted. Ndo imwewo confession yatanga tinayo. Regai titsvake imwe confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, ini ndinoshandira mumwe murume mushopu yake. Anopota achindizvomorera zimbolipopu rake. Pakutanga ndaiti maybe ndini ndakakanganisa kuona, asi ndakazoona kuti vanotozvomora ziblambi ravo. Vanoita paya kana tichirongedza stoku, kana tichiita stock taking, vanoenda kutoilet vodzoka vakashamisa zipi, chimusoro chayo chakabuda, kana kuti vanoti kwapisa vanobva vapfeka kashoti kadiki diki vofamba vogara apo inenge yakatodongorera. Ndinokumbirawo kuziva kuti ndingaudzawo here murume wangu kuti ndizvo zvandiri kuitirwa nabosi vangu. Regai timbopinda mucomment section. Comment section yakamira sekudai. Hanzi naMemo, yo mabasa yenyu awa. Zvikanzi na pardon, that is abuse. Leave the place before it is too late. Uchawana rimwe basa. Zvikanzi na Magi, pamwe makatomborohwa kahwani asi mava kuifunga. Zvikanzi iwe unorakidza kuti unoida because the way yawati zimbolipopu zvinoreva kuti rakakufadza. Zvikanzi naAleta, ukaudza murumesha hafe akakubhilivha, anenge ava kutofunga kutoti makasangana pabonde. Zvikanzi naGladys, kikikiki, iwe uchirwera rute kudai, dai usingazvide ungadai wakatoridza mhere, but the way yauri kutaura nazvo unorakidza kuti uri kutobuda hako masiriri. Zvikanzi neumwe, just leave basa iro, chasara mucharohwa nayo, ende inorakidza kuti yakakura. Regai titsvake imwe confession inotevera yakamira sekudai, and this will be our last confession for the day. Hanzi, makadi mukomanashi, ini there was a time pandaigara muHarare ndichiroja kwamachipisa. So pamba pandaigara toilet yepo yainge yabloka, so takazovaka chichange house ndimo matainge tichigezera. So nerimwe zuva early in the morning ndakati let me go and bath because kune kwandaida kubuda ndichida kuinda. Ndakati ndava kusvika padhuze nechange house chiya, ndakanzwa kuti munhu aigezamo aigeza achishuwira achichema zvichirakidza kuti aiva in pain. Ndakanyawaira ndikadongorera ndikaona kuti ndilandlord amai vepatairoja vaigeza. Chakandinetsa ndechekuti vaiti vakageza vochema, vaiva nechichemba chaiva chakazara mvura yakaita yegreen. So kuchema kwavaiita vaiti vaitora huswa kubva pahuswa hwatainge tashandisa kupfurira
change house ichi, then vobva vanyika uswa huya muchemba iya, vobva vatora uswa huya vobva vapfekera kunhengo yavo. Vachipfekera kunhengo kwavo ndipo pavainge vachichema vachishinyira. Vapedza kudaro vobva vaburisa uswa huya vodzorera muchemba muya vodzokorora. It was as if pane zvinhu zvavaitushura munhengo mavo. Up to this day ndinozvibvunza kuti yaiva siki here, kwaiva kuromba here, waiva mishonga yevanhurume here. I never told anyone, but ndizvo zvandakasangana nazvo nguva yandaigara muHarare kwamachipisa. So this guys this was our last confession for today. Again, kunoku we are still experiencing load shedding, so I'm recording my secrets hour ne phone yangu. But anyway guys, I just want to say thank you very much for listening to the secrets and confessions of today. You can find us on Facebook mu group redu Deep Secrets and Confessions latest. It's your boy, your admin, kwandino posta ma secrets nema confession. And also kana une confession or secret ya unoda kundi sendera, you can inbox me, then I will post your secret for you. Anyway, until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.